Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukulepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garanga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigira neta battle triple C, iro rakasiwa na Nelson Chamisa Mure Zimbabwe, rukunzi rawe kutungamirwa na Ncube for the next 3 months. Then mushireme kunge Ncube vapedza vacharoteta na Honai Biti pamwechete na maikore asi hazvina kumira mushe. Members faction, members triple C ari mu leadership havasi kufara this approach yanzi iroda kushandiswa nebato triple C. Havasi kufara vatuka havasi kufara vataura ivo vachiti Honai Biti havakodzere kunge vachitonga bato triple C. Zvinhu Honai Biti pabuda zvako vachidza Honai Biti vakadya mari yeparty, zvinhu vakatora mota dzeparty nemabhazi eparty vachimashandisa for his personal use. Zvinhu kutaura kuno kwaka mota dzebato triple C dzakazara kumba kwavo muri Zimbabwe. Hazvina kumira mushe. Zviri kutaura zvakare zvichinzi Mutsvangwa vakabuditsa nyaya yekuti Honai Biti pamwechete naNcube Vakapihwa 15 million neZanu-PF yekuti initiate recalls nekubhadhara malawyer kuti vahwine nyaya yavo so that they disrupt Nelson Chamisa. So pane audio yatakuvigirai hazvina kumira mushe. Political party triple C kutungamirwa naNcube Honai Biti pamwechete namaikore vanhu havasi kufara. Hanzi Honai Biti haafanire kunge achilida this political party zvinzi akaregererwa kugweru mushure mekunge aba zvakare mari. This time havasi kuzomusiya muri Zimbabwe. Pane audio yatakuvigirai yema councillors triple C anga achitaura na Jacob Mafume achiti havasi kuwirirana this approach yashandiswa yekuti Honai Biti Ncube namaikore vanga vachilida this political party. Zvinomira mushe muri Zimbabwe mune chaos yakati one day kubva pakasiwa this party naNelson Chamisa muri Zimbabwe. Tingazive kuti chabudirira here party iyi muri Zimbabwe kuti inge ichicontesta ma-elections anotevera. Hazvina kumira mushe muri Zimbabwe. Hanzi vakapihwa mari Honai Biti adya mari muri Zimbabwe neZanu-PF. Kutaura kwatiri kuita Nelson Chamisa vataura vachiti havasi kuzodzoka zvakare bato triple C. Zvinzi is going to update the nation kana achinge ava ready. C akataura achiti havasi kuzodzoka kubato triple C. Kunyange mamwe councillors arimo triple C vari kutaura ivo vachiti aiwa mukomana ngaadzoke, mukomana akazodzwa ngavasiye mukomana atonge opposition. Mukomana ari kutaura achiti haasi kuzodzoka kubato triple C muri Zimbabwe. So inzwai audio yatakuvigirai kuti toza mufunga pamusoro penyaya comment section kuti munozviona sei. Zveshuwa here Biti naNcube Vakapihwa here 15 million iri kutaurwa iyi iri kunzi yakanzi naMutsvangwa Vakapihwa. Tikuza mufunga pamusoro penyaya comment section mushure mekunge manzwa audio iyi muri Zimbabwe. Meya Murutaura zviri right kuti inclusive, yes, they were doing this on rotational basis. Izvozvo tiri kuzviziva. Nyaya hombe iri pana Biti naWelshman ndeyekuti vakapuhwa mari neZanu kuti vacreate 2/3 majority in parliament ndobva vapuhwa mari iyi iri kutaurwa naMutsvangwa 15 billion yavakapuhwa. Saka vapuhwa mari iyoyo chihure ichocho chavakaita chekutanga vatambira mari yeZanu ichocho. Pamusoro pezvo Biti mari yaakatora kupati nemotikari dzaanadzo nemabhazi yeti tanga tichistrugura nemotikari dzedu tichitakura vanhu tichisimudza province using our own resources. Iye achirambira mari ainayo haari fomeba. Saka munhu atione dzati zvatoo muDNA yake in his blood izvozvo zvomupavha zvokuramba achitora mari idzodzo achiita zvaari kuita izvozvo. Because paakaregererwa kugweru azvidzokorora azviita.
Saka muri kuona kuti kana mukachitarisa imi history inotaura kuti kudi muzoda padakamudya akanga akutsikwa nemotikari akufenda pakati peroad akaregererwa nevanhu akazoapoindwa nachamisa kuita anzi ngaachidzoka auye kunational handiti haana kuregererwa nevanhu vanhu vakagoti harai toseedza naye. Was that not the case? Saka iye zvinezvi munhu anodzokorora futi kunoita the same thing. This is what we are talking about. Imimi patanga tichitambudzika tiri kumba kwaBhoni, vanhu vakaungana, nguruve haina kuuya here, haana kunzi akanguruve here, vanhu vakagobikirwa kasadza, vanhu vapedza kudya kasadza bvatiza akuchiti hanzi ndinoda kuti ndiende kunoita tsvina ndiwane mari yekuti ndipe vanhu mari dzemabhazi. Saka isusu taitora mari kupi? Kwakunokweretera vanhu mari dzemabhazi kuti vaende kupfungwe, vaende kumudzi kwana Mutoko and what have you. Madistricts manganiwa. Nhasi ari kuda vote from those people kuti ati hanzi I am now the president. Zvinoreve izvozvo. Ubuda chinorara nevanhu kumba kwako because une mhosva yekuti you are the organ. Is that real? Is that practical? Izvo hazvina kuitika manje here. Haana kunzi leader here cluster yeMash East. Tiri kunyepa here. Haana here kunzi leader. He was told to lead cluster yeMash East. Pasati paitwa izvo zvemacluster zvenhingi zvemugwazi izvi. Iye ndiye akanga aripo. Tiri kunyepa here. Akanga asipo here. Kana une nharo izvozvi tora nhamba dzamuzira uise apa ndimamuri kuinformation mukoma murova imimi meya mamuri kuinformation isai murova isai nhamba dzamuzira muise nhamba dzavamutodza muise nhamba dzamudhara makomba izvozvi tiite debate racho. Bona akadaidzwa akanzi ngaauye kuno, Bona akandifonera akati hanzi naBiti uyai kuno achipusha for congress before elections. Ndikati hazvishande Boni zvekunoita kakembi zvokuti Biti hanzi anoita president. Ngaagare ipapo, haagone kunoita president, he cannot lead us. Ngasiye mukomana aite izvozvo. Kana aine mashortfalls aakaita, haifanira kuenda kunoita recall vanhu. Akadi kudaidzana Welshman nana Maikore vachona vakaenda kunoita chitoko naye kunomuti hatigarei pasi please. Hatigarei pasi. Akaregererei kuita izvozvo. Whether airamba aita sei but vaifanira kutsvaga nzira yekumupusha kuti atiite marecalls nekuti vanhu vakavhoterwa nevanhu. Saka ndiri kukubvunza ndiri kuti inini is very simple. Imimi ndimi makasubmita zita raBhoni here kuti aitwe recall because ini ndandiziva the secret behind kuti Bhoni akanga aramba kuenda meeting kumba kwake. Takaramba kuenda kuofisi kwake isusu. Toita meeting yekuti aite president yekunzi hanzi ndipe vanhu vari mumastructure mundivhotere mashisi. Tichivhotera zvinhu zvakadaro izvozvo. Apa achine motikari dzaanadzo. Pati yakanga isina marori nemotikari nechi dzese dzakaungana dzaanadzo dzakazaza kumba kwake kunguruve kwake uko. Kwanga kusina here. Saka ndumuvengerei. And I'm just saying facts as they are. These are facts. And the chief fresh, these are facts.